TV kunge chibaba na Queen V uri mumasitu unge kila T chivavara maZimbabwe tingaiga chokwadi kana tasei andi but chokwadi chine pa nguva yacho mbofanirwa kumbotaurwa. Mfana uyo nemukadzi wake vafana vana chavanomboita chonakidza zvechokwadi zvisiri zvekuti ndiri kutsvaka content kana kutsvaka malikes kana kuti sendo dzavamwe vachataura zvavanachataura kusiyana kukuona but tiri pakutaura chokwadi vafana ava mungavakombeya vafana ava vagona hapana na 1 ndombovafollowa vafana vana na 1 chavakamboposta chinombonakidza kana kusiri hedu kungoti tovadira kuti nherera chende but zvisiri izvozvo vafana vanakidza chokwadi vafana vanakidza havana kana 1 chine musoro chavanoposta zvavo but men kusiyana kwandokwadi chachacha vafana havana kana chinonakidza chavanomboposta kana totochaya kuti vanodirwei chaiko chaiko vafana ivava.